Ndinoda kubatsirwa nacho. Ini chandinofunga imi maimi zvakawanda munondiwa makapinda tsika mutanda muno munondiwa ndikaenda kuna tsika mutanda akati ini kuti ndikubetsere ndoda ng'ombe ngani? 2. Ini ng'ombe handizisina. Right? Zvandisina ng'ombe ndokuchema kumukwasha. Mukwasha ndibetsere. Hauna chawakabvisa. Ngibvisire hako ng'ombe kana imwe chete. Ini ndakanzi nababa mukuru kune mushonga watsvagwa nababa munini mukoma wangu sikanzi munopota muchidii muchinovabikira muchivadonhedzera sekutaura kwavataura zveshuwa maziso avo anga aine mvura. Saka ndaiuya pano every day vakanga vatiti kukapera 2 weeks munozouya netochi mozovatocha imi mune muchitoona kuti mvura inenge yadii inenge yatopera mumaziso mavo inopera vachichuruka musodzi yopera nekurasa mvura futi. Saka ndaiuya every day kuzovaisira mushonga kusvikira maziso ndotobvunza naingwenya ko nhasi zviri sei kutotaura kuti akutoreruka nai maziso angu akutoreruka. Dhei rekuzoti taakuti mangwana ndakuya netochi ndakazotovashaya ngwenya akavasisiwa. Tochi maifana kuti kuzovatocha hanzi vanofanira kuwana chiedza. Vakawana chiedza ndokuti vazodzora. Taizoti kana vachinge vazowana chiedza tozovatakura toenda navo kubhuruwai. Vandoparwa manje. Ndo yanga iri process yacho. Yanga iri process yacho. Saka musi wacho chichakaitika. Chichakaitika musi wacho. Ya musi wacho wavanotaura. Ndakaenda kuchechi mazibaba. Musi wamaifana kutochewa. Ya ndakavamirira vakuma 8, 9, 10 ndomba ndavona vasina kuuya. Zvino kumazibaba uku aidiwa kutiwo ndinoona matikwa kuma 10 ndo zvakasaka kuti tipesane. Ini ndobva ndamira kuti ndinoona matikwa kuma 10 avo kumbe vakasara vakazosvika matoenda kuchechi. Ndaenda kuchechi. Zvino kubva ipapo avavo havana kuzouya vakaita vochiramo kuti tanga tawe kuti tozovadai. Zvino taona vaenda kuchechi zvave zvavo. Ko asi mama indana nikusondose guru maka mukatogwa nani pano mukati anibaba hamuchina munhu unokutungamira kuchechi maikuziva sei? Kuchechi maiziva sei? Ndakawana munhu wandoenda naye. Woma imimi ndio kuchechi yamaiinda ini. Mainda kuchechi koko. Handiti munoona mawizisa zvandataura ndatini avo vaida kuzonditocha ndakavamirira 8, 9 kusvika na 10 kumadzibaba mamanziwo 10 o'clock munge vasvikawo. Saka makakrashana vetochi by 10 vamwe vakasara vachisvika imiwo kumunamato by 10 vachikudaiwo. Handisi mazviona. Saka ukaenda nemi mwana zveuyu musikana uyu ndiye akaenda nemi. Ndomurume wataina matanda. Isiyo cheche unoenda uri? Wataita kuchechi. Ndio ukaenda navo kai?
hanzi nyamwana ndakaenda nemiwani nani uyu musikana uyu na Vimbai Vimbai tawo chimbobira tiwe Vimbai chichakaitika musi wetochi ndakaenda nawo ndinyazotaurisa zvichamai anakunda zoti mamusinga communicate na mbuya ava kuti vakaenda kuchipatara vakapuwa mushonga taikuri mukimita ida si ndauza kuti process yakare pasvika madezi wani saka musi wacho ndobva zvipatara zvakemba kuti iwana unotsana pane zviri kuitika pane zvasara kuti vana mbuya vaya vapedzise saka kuchechi vava vanzi ndo musi wacho waunoonawo futi ndimutwaira wozonongo chindimutwaira tanga musaka saka hazvina zvakazochinja hazvina zvakambochinja saka maindawo kumakadii kuzochidzokera kuna vava kuti pamushonga wavo pakapera uya next process yanga iri yei andozokwanisa kudzokera kwavari ipapo ndokubatsirei ndatini ava varamwa vazouya kuma 8 9 10 vandiwana ndisipo vakamva varamwa ndapanzwa ipapo vakamva varamwa ava vesavatava zvino varamwa kudaro havana kuzombouya kuti tidai tizodai handiti mavachitiwo tanga takatizo kana tavatocha toenda navo kugurawayo zvose izvozvo vakataura asi manje pandakazorasa ine ndikokuti makawanikwa musipo ndakawanikwa ndisi makawanikwa musipo muswa asi mamuono rekuti sekuru apapa pakaposheka nekuti maiziva kuti ndo musi wacho dai makachiudza mwana kuti chiregazve ndogona kuzoenda pamwe kumunamato mangwana nditange ndaonekwa musi uno ndozuva rekupedzisira zvakafanana nemunhu unoda kundobviswa zino unonzi unouya mangwana wobviswa zino kana ukarega kuinda mangwana iwe vanokuudza kuti wotobhukwazve kwekutanga saka kuda ndo zvakaitika pakakoniwa communication newo musikana iwoka waifanira kuzomboinda kuna sezvo waiziva kuti mai ava vanga vachiva vachidonesera baba wako misodzi mumaziso umo dai wakachibvunzawo kuratidza hanyawo wakatyirire kure wausikafaniri kutyira kure waidai wakandovabvunza after nyangwe 3 days kuti makazovatocha here baba vaya tiwe nekuti pamwe ipapa vakaregerera dambudzo raikwanisa kusorovheka unozviona manje kuchechi muchiti munoona kuti hatisi kuda kupokasa machechi iwo nepostori ako ave masavadha anga atiwaisa kuchipatara kundoparwa imiwo mukatiwanamatira nemvura yedu kuti vapoti maingosanganisa zvose indoona sekuti ndosaka ndisingashari kuti vezayoja veroma vemapostori vesavadha ifirst time yangu kutoshandira vasavadha hanga problem nazvo nyangwe kupi ndinongoinda nyangwe vamwe vanogona kutokudza kuti ndinorapa ndinganga tinongoita kunoti kana vachibatsika ngatingoinda kundovata vabatsirikani handiti saka neniwo ndinokubhlema iwe waifana kunge wakadzokera kuna vavava nekuti baba ava ndiwo kanga uchiziva kuti kune chechi yakati baba vangambozvizhira vega zviti naive vekusavadha takandovabhlema kuti dai makatizodzokawo futi after 3 days mochibvunza kuti baba moona here handida kuzodzoka yakazoitika ipapo vakaenda kunokemba vakaenda kukemba kuda mheno mavhiki makani chikuru pachikemba ari kuzviona mvura yaya yakutodzokera pai futi yakudzokera mumaziso saka mushonga uyo ko makadii kuvhunza kukupai mushonga kuti kana zvadero zvoitwa sei tina kutozombobvunza munhu akanga atoofa kumari yake kutenga kuti atengere munhu mushonga akati iwo ndori padhuze chidii chivadonhedzera asi neniwe ini ndiri muchuchisa mazuva ndikutonga zviri fea nemiwo sekuru ndinochikubhlema iwo futiwo nekuti dai maona zvadai makachituma mwana kuti iwe mwana chiri ndau ndovaudza ndadzoka asi meso angu asati avhurika zvinoponzwii vaingosvitsa shoko kana vaikuremwira ivo ramwa ikoko uyo achiramwa achita sei ino makaramwirana makaita chinyamose wakazondimukira sivanda makadiko sekuru kubva ipapo tiri pedu makadiwo hazvisina basa kuti ndauya navaenzi ako venyu vauye kuzokuonai
Naika. Sister awa ndo Former Sabhuku yedu. Taruzesa. Taruzesa. Makadiko wataruzesa. Tiripo edu mai makadiwo. Nani. Kurwako rwakaita sei? Kungobva ipapa. Hakusisina basa. Hanzi chii? Handizivi. Ko chii chakaitika hanzi hamuoni? Chii chakaitika? Handioni. Takanzi nana gogo andi timbonoona sekuru vedu ava ndika zvakanaka. Hanzi chii chakaitika nemaziso ayo? Hapana chakaitika, ndina kutosogwa, handina kuita sei, kungodzima, kungodzima. Makaenda kuchipatara here? Kuchipatara ndakaenda. Wakagoti kudii? Kuchipatara ndakaenda mai ndine nguva. Meso aya ndine 10 remakore. Nemakore kunze. Ndaenda kuchipatara ndakaenda kwai kunonzi kudhuze nekuHarare uko. Kuitwa zvemaziso? Ndakatanga ndaenda mukaduma. Ndabva mukaduma. Ndokunyorerwa tsamba ndokuenda kunotone. Kunotone vakasvika vakati meso ako ane mvura. Zvane mvura. Tokupa mushonga wokuva uchidira mumeso, uchidira mumeso, uchidira mumeso. Ugodzoka shure kwemwedzi 3. Shure kwemwedzi 3 iyoyo handisisina anondindisa, handisisina mari. Vakati ndidzoke ne100. Kare ichiri 100 hameno mazuva ano. Wakati udzoke ne100. Handina kuzodzokerako kunotone. Makore asaya handichawane mari, handichawana anondiperekedza. Mwana wangu murogwa ndiye anondichengeta pano. Right. Mbotauraiwo sister. Zvino ndizvo ndakaita. Handina kudzokera kunotone. Kusvika makore osaya. Nevo vakanditarira vakandishaya. Saka ndichingotambura nemeso yaya. Ndaenda mumazichechi. Ndaenda mumazichechi kuchivhu. Ndakaenda kuchivhuka. Ndakazoenda Pana maidhika. Pana maidhika. Pana maidhika kushure. Ndakazoenda varivara yareba nguva kungirike. Saka sekuru timboti kagogo vambotaura pavaimbokubatsirai paya pamakambopuwa mushonga tiwiso chichakaitika ipapo panguva iyoyo vochimbotaura nditi chimbotaura ichinzwi. Chinya chose chakaitika
ini ndinoti ini semunhu aigwadziwa nekusavona yainoti iwe unogona here kuti uya pana ndikubetsera utadza ndopfuura iwe ungadibetserere uya pana ndikubetsere utadza ndopfuura asi misekuru maibhadhara kako maibatsirwa mamusingabhadhariswi ndapiwa mwedzi mitatu ndopakanzi pandakashaya manje munhu kundiperekedza kuti ndidzokere kwandakanzi ndiwe ne100 vase vaifanira kuperekedza here masavadhara vase vaifanira kuperekedza here uko ndekumwe kwakanga waenda wokumwewo futi vakaona zvimwe chete nekubhuruwa kuti maziso ane mvura usi maziso ane mvura avo koko vakanoona vakati maziso ane mvura kubhuruwa yakati ane mvura akati kana mukadonhedza kwe2 weeks muchivadonhedza muchavaitocha then vachakuudzai kuti ndiri kuone chiedza even nyange wakadzoka munongo vanotoone chiedza asi pane vasingaoni mugomatouya nawo munodheire kuti ndichatochariya torakashaka ndobva wazozama kumwe kunotoni ndokupuwa futi mushonga makapuwa futi mushonga kunotoni saka mapuwa kudonhedza pakazoshaya zvemari yekuti mudzokere kumaziso kuya kwakutori furipo kubhulawayo mushonga wacho vatoita kutumidzirwa nebhazi achena vakaisa pabhazi iyo angaita chido uko kausisa pabhazi sei iwe makaenda nawo kubhulawayo wakatoitwe pabhazi vana kuenda kubhulawayo unotestiwa kusaka vakaonekwa sei vakambouya pano handita munhu wacho wakauya pano shumairi ng'anga vakauya pano ani emaziso ng'anga ishumairi akauya pano ishumairi auya pano ndakazoenda mumusha kwake kwauya munin'ina wake anove ndiye enchaji wemaziso munin'ina waishumairi handimondiwo ndomva ndaendako zvakasvika kwakanditarira kati zvino apa meso hazvane mvura ini ndoinda uko ndonokutumirai mushonga mapirisi munun'una waishumairi ndikakutumirai mapirisi ndova munovapota muchivapa vachimwa muchivapa vachimwa muchivapa vachimwa mapirisi ayo akapera ndichimwa munun'una waishumairi anove ndiye enichaji yekubhulawayo akapera ndichimwa ndopavakazoya manje vachiti tochikutochai manje ndopatakapesana manje ipapo ini uku ini ndakudiwa kuchikereke apa ndobva ndatarira nguva kubva 8, 9, 10 vasina kuuya kuzonditochawo ini regedza ndiinde kuchechi ndakaenda kuchechi uku ava kumbe vakasara vakasvika ndakupahwisisa ipapo ndakauya ndikaona vatete venyu hanzvadzi yenyu maidheni varipi hanzvadzi yenyu hanzvadzi yauya rekai vataura vadero manje vazoona hanzvadzi yangu iyo vakati isu zvatavashaya hatichadzoki futi hatichadzoki futi kuzovatocha hanzi vatete vacho varipi hanzvadzi yenyu yava mhara yadliwanengweyo hanzichi zvorevei kwavari kwana mangwe mhara yadliwa nengwe zvinorevei tsumwe munhu angoinda right ndiye aimbogara nemupano ko imi muri vangani mumba menyu zvino
Toda kubara sekuru toda kubohwa kuti mune vana vangani? Tine vana vangani? Imi mune vana vangani? Pari zvino ndine 2. Uyu neupi? Nomumwe ari kukadoma. Ndiani ari kukadoma? Kusa makasvagwa muri vangani? Mama yangu ndazvo tiri vatatu. Ini ndinokutanga kuti anotevera. Musikana akasvika tinomudza panapa. Ndiani mwana ari kana vanga ari pamusikana. Akakasika mviri? Kuzoti mumwe wacho musikana namba 3 ndiye akadoma. Alright. Saka munochengetwa nani nevana venyu vaviri? Vana ndanga ndaita vapenyu vakaita 3, vakashayika vakaita 2. Right. Uyu wetatu akashayika gore rakapera iro. Anotove nemhuri yake. Alright. Kana mukomana akazovuyawo. Mukomana mwana wavo? Mune mwana mukomana futi? Mwana mukomana haasi wemba iyoyo. Ndio umwe imba. Uripi? Mwana mukomana? Ndikati ndirondedzere kubva muna November kusvika pari nhasi. Handimuoni, handikwazisi, handimutsi. Zvino ndakaona kuti hapana chinobetsera. Anogari yepi mwana? Imba iyo. Iyo mba iyo. Apa ere apa pasera apa? Pakuti nokwata chibwere uno atotemwa. Kutoti ndikati hey anouya. Kwakatsamwa iko mukomana uyu? Pakaita hameno muti pakaita bongo zvozvo. Nomukomana uyu. Pakati penyu naye? Pakati pangu nomukomana uyu. Ndakabva pano ndakiya dzimba dzangu dzose. Ndokuenda kumunin'ina wangu kuMachakata. Muchaona mazuva iwayo? Ndisingaoni. Oho, Ndokuenda kumunin'ina wangu ndokunogara makore 2. Zvino handizivi chakaitika kumukomana uyu. Vakaziva kuti handipo. Vakaziva kuti handikudii. Ndokuuya ndokuzogara pano. Agara pano ndokuparadza zvinhu zvamatetere uku. Ndokuparadza zvinhu zvangu, ndokuparadza zvinhu. Ndakasiya mune zvinhu zvangu zvitsva. Ndokutora zvinhu zvangu zvitsva zvose izvozvo ndokushandisa. But mira venyu wavo? Ndobva naye vese pano. Vakati dzokai zvadiwa zvinhu zvakanaka zve. Saka ndobva vazobata zvinhu zvavo ndokuna musina. Zvinhu zvakashota. Ndiwe ndiwaiona ivo vachibata? Chakati changu chita handizvizivi zvimwe ndakazviwana zviripo zvinhu zvakamunoone mujuru sevanhu vakagara pasina. But imimi makaziva sei kuti ndiye akasara akapaza dzimba idzi? Hamuna mbofungwa kuti pamwe munhu wemuri aina kaya akapaza? Pamwe akapaza anamupaza wakaya akatopinda mumba wanamupaza. Mama katokiwa? Mama kakiwa handizivi kuti wakapinda sei saka ini kwanditokazoeka kusva makii. Saka muri 100% sure kuti ndiye akazvitora? Zvakangosanga zvinhu zvazvagarisa mumba pasamunhu. Alright, saka pane zvinhu zvakashandisa. Vari right kuvunza. Ini ndinoti apinda mudzimba akatora zvinhu zvangu zvitsva ndokushandisa. Ashandisa ndokutsvaka ndakasiya ndakiyaka ndokusecha
ndokusecha ndokunosangana nemakii ndakasiya ndaviga asangana nemakii andakasiya ndaviga ndokuteverawo kii dziya ndanga ndakasavapandika iyi inopinda papi iyi inopinda papi iyi inopinda papi iyi inopinda papi zvino maipinza imomo makanga mune zvinhu zvangu right aitadza kutora chimwe nechimwe mumaturusi box angu sandimbobata ipapo sekutamadzwisisa saka ndo zvakaita kuti munetsa nabva gore iroro hamuna kuzombotaura bese makadii kugadzirisa nyaya yekungoti aiwa watora zvinhu izvi pakanaka kukoniwa kugadzirisika ipapo right pakaedza kuti pagadzirisike akati kune hama nehama handidi kukuwai kuti mundidane pamusoro pedareri handidi kukuwai ndokugogodza vakuru kwari munondiwa ndiwo handidi kuwa kuti wandidana padare iwo handidi kuwa padare pane mukoma wangu akati handidi kuti mundidane padare iroro raiti padaro padare iroro ini ndaida kuti nauye tiitaurira kuti iwe ave nemwedzi yandataura ndimaibata November, December kusvika pari nhasi usingandioni usingandipi chokudya usingandidi uchiri kundida here munondiwa ndiwo pakazogogodza hama neshamwari handidi kundidane shure kokunge apinda mose maikinura maidini kii dzaisara ndaifamba mbiri asi kwakasara 1 orit tazvinzwa apa saka izvozvizvi chii chakaitika neruoko kweimi makazoguma maita myodistroke nekuda kwei vanhu makaita myodistroke kusora zuro kaimi yesaturday ndopandaka ndistress here muri kufunga here kufunga ndingaregedze kufunga muchiri kufunga ki here sekuru chiregai kufunga ki zvokwadi mucharamba makabatirira chigumbu ruoko ruri kuzviruzvi mucharya sei mukaramba muchibatirira zvinhu zveki kauya neticho maini mazuva akadai asingandioni imi michirega ichivanzi moto wedu wakupera wekera saka izvo sekuru ndamatambudziko amuri kusangana muti muda kubatsirwawo pamwe muda kubatsirwa nesipo hatizivi imi mitichingo chitaurai kungoti zvamunoda kukumbira kubatsirwa nazvo chii vataurirei chandinoda kubatsirwa nacho ini chandinofunga imi maimi zvakawanda munondiwa makapinda tsika mutanda muno
munondiwa ndikaenda kuna tsika mutanda akati ini kuti ndikubetsere ndoda ng'ombe ngani ini ng'ombe handizisina right zvandizisina ng'ombe ndokuchema mukwasha ndibetsere hauna chawakabvisa ndibvisire hako ng'ombe kana imwe chete murikupesana mabvunzo wenyu baba va muchidimbu ngangoti muchidimbu chinonedza pavari kunyanya zvikuru chikafu chavanodya chizhinji handichiwani ndindovachengeta ndiro nemhuri yandinayo kuzoti magumbezi kuti hembe dzekupfeka ndizvo zvakanyanya avo vanogezwa nevanogeza vega kutanga izvi zvipano nebasa zviri kuvadai so asi pesa mageza avo vega vasiyira mvura mumba wamuruto vasi mvura yenyapa musi weSaturday chizvigezera mushe tanga izvo zvivadai so paSaturday chavhunika mune mumwe akati zvaanombona kuti nezvake uyezve unofanira kuziva musikana kuti musazofa makabhlema ava vekereke muchiti vakafana nguva vachindana baba kana kuti sekuru vasazobhlema ava vachiti vakaramwa nekuti ava vanhu ava handisi hama dzenyu ivolontiya saka ava mufanira kutombovatsamura kana mbodii nekuti iwe ukatora baba wangu ukati ndida kuti izvozviti baba nababa vangu vandogwara havana sei mukati meupenyu hwenyu muri vaviri vanongosiya ndopai panongonzi vanhu vari kukarirana saka musatombofa makambovabata muchiti vakazoramwa vakazodii hazvisi fair because handisi hama dzenyu imi ndimune decision yeupenyu hwenyu nevanhu vehama dzavo ndizvozvo saka ndozvose zvadatana nazvo mukati mezuva rino chakubatai zvakare pachikafu chitotira tisingazive kuti masoa achakwanisa kuramba chinzi ari kugadzirwa nekuti kwanzi kwane 13 years masoa akangoita zvaakaita maexpects emaziso ndimunoziva mozotitextira mumacomments tionewo kuti zvinoita ikakoti ndisingazivi zvakare kuti volunteer we 13 years ago achiri kudai kwatachari ndozvinonetsa. Bye bye.